2 minutes to 10. Nasi wene ze 10 July 2024. Makabatreko vatereri manyama. Icho kwa demuri ya Zimbabwe ndine nyaya ndinayo. Ye mwana akangari mkati mkudzidza grade 7. Mkati mjimbo SS Godini. Kwa bila bayo. Mjimbo SS Godini mwana mwana komana. Akashika hapa kuzomwa poison. Kana uti akamwa pirizi. Remushonga unesuwa mshibagi. Achibwa afa. Kuchawara kuni kwa tuta mwana uyo akafa. Zajyo shakaiti ya kuti azo shika hapa kufapa kuma pirizi. Ndoswa nichakudzai. Ndoswa ndinazo. Ndininya ye kucholocho muri ya Zimbabwe. Ye murume akafa. Afa kudaru. Angani motokari yake. Aine motokari yake zuara akafa motokari yake zvitorwa nemuningina wake achichiti mota iyi ndichaitora kunyangoni mudzimai asera aripo nevana ndichatora motokari imi asachachirwa manyaradzo motenga yakutogara kumbe kwari kwomukoma womuvhi motokari yakazoonekwa yakatsva kubheba kungopfuta pasina moto wasvika nyaya yanetsa ndeyekuti motokari izvezvi iriko asi yakatsva ikapereketa madota asi izvezvi iri kuoneka pairi kuonekwa pacho buri reZimbabwe panga pakuitwa nyaradzo aina kuzoitika ndosha ndauya nazvo ndine nyaya yagodobori akaenda pamba pakabanitsa nezvehurombwa achiti manyanya kufa bacha muri kupondana asi handisida kunongedzera munhu ndichanongedzera munhu nemanongedzero angu ndokukobvisa hembe ndobva ita zvakaita wani munhu achibva ita bofu akakoita zvakaita mumba ndati akaita chimbuzi mumba zvikanzi munhu wese kapinda mumba right vakupinda mumba achibuda bachidangane pachiri wani munachibva ita bofu zvikanzi ndakudzai kuti handidi kutaura munhu kana tasvike panguva yemunhu achazotaura zvakaita ega zvakazotaurika ndinazvo ya ndozva kuti pane vakawanda vakamirira kachimuti pane vakawanda vakabata kachimuti vari kudaka kunzwa kuti baba Isabel nhasi vachabhozhongora zvakadiniko nguva yacho yasvika asi vachada kuzokubatai kuti muvapeka nhamba dzevabatsiri pamwe cheteka nenyaya munobatika papi ichokwadi muri yeZimbabwe vanengachida kundibata munondibata panhamba dzangu inhamba dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzese munondibata panhamba dzinoti 0771545025 0771545025 025 nedzimwe dzinoti 0736263536 0736263536 panhamba idzi muri yeZimbabwe musadzibhibha uyezve musandiprofonera neprivate number chikonzero kana pane zvandinoda kubvunza handikwanisi kuzofona bhege uyezve kana muchinge mafona ifoni yebasa haisi kuti ndepi ndepi zvakamira sei chikonzero no time to waste treatment no doubt tiri kuenda kumberi uyezve musati ndepi ndepi zvakamira sei nguva iri kutofamba mukanzi kuti ndibhovho bhozho makuto tsudzura takutopfapfaidza nokuti foni yebasa tinotendewo nyutsaigejo paka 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 esigodini esigodini chiri kuti kudini ndapindira munyika esigodini muri yeZimbabwe inzvimbo iri muno muZimbabwe mukati menzvimbo esigodini muri yeZimbabwe mune chakaitika ndechekuti pane mwanakomana ari grade 7 hangari mukati mekuenda mukati menzvimbo yechikoro chake ari kuprimary saizvozvo aenda kuchikoro mwanakomana uyu ane musikanzwa yakaita yekutamba nefoni ari muklasi tichabaka achibva zviona ndokubva amushevedza mwanakomana inzwa pano pachikoro tenderezwa uri kuita ndounonzi musikanzwa mangwana tinogona kukurova kana kukudzorera kumba chikonzero mutemo wauri kuita uyu hazvichendiri kuita sei pachikoro tichahana kurova mwana tichahana kutuka mwana but akashevedza mwana ndokubva amuudza maererano nemutemo pachikoro uye zviri zvauri kuita hazvidiwi semudzidzisi akamutsura akamutseura mwana achibva aenda kumba mwana aenda kumba inzwa muri yeZimbabwe zvakaitwa nemwana mwana akasvika svikagara pasi ndokutsvaga nhamba dzaticha wake ndobva anyura message kuna ticha wake achiti iwewe wakauya kuzodzidzisa vana vedu kudzidzisa kwaunda vana vedu zvawakutsvaga zvekuti unorova vana kana kutaura vana nehasha kana kuvatuka aiwa izvo hatizvidi kana uchida zvebasa siyana nezvakawanda ingoziva zvekudzidzisa kuti tinonetsana ndapedza ndini baba nhengi baba nhengi wakaisa ndiro zita rake mwana uyu ticha akagutsikana kuti ichokwadi kuti baba vemwana vasenda meseji nokuti zvechokwadi ndatsiura zvi mwana wa mwana ende zita rave nemeseji iyi pafoni pangu riri kutaura kuti ndini baba Isabel ende Isabel chikoro ndiye wandaita sei wandatsiura kuchikoro mazuva ano maticha ndema gurupu nevabereki vevana amai vemwana ndo vaizikanwa nemudzidzisi uyezve nhamba yavo mufoni kubudikidza nemagurupu mudzidzisi uyu asati amboona baba vemwana uyu ende chakave chokwadi chekuti amai vemwana mufoni yaamai vemwana kuti ndinokumbira kuti munzwewo meseji yandetumirwa nemurume wenyu zvikanzi naamai no
Tionei namba ya kutumirai. Nukuti murume wangu amumu zivi. Murume wangu haku zivi. Murume wangu ana namba zipano. Murume wangu anushandira kunzi kwenyeka. Asenda message. Angazo wana kupi. Zomuru chaurezi. Sukanzi nitumire namba. Nufo watumira namba. Sukanzi namba yindie mwana wangu. Washu mwana wama katsura. Ishi. Ndia ni namba ishi. Mwana chifo ya kumba. Sukanzi namba yandinya zisa. Unoramba mzidisa nukutsura. Saka mwana cha kutsidisa se. Samai, shukuri noti mwana anurangwa. Ndoku bata shamu, ndofu aranga mwana. Mwana arangwa kudaro, time time ono wakarivara, ndofu angwa buda, kufamumbam, acha penda u cottage. Ndofu anurare kuko, ndofu nitura piritz, remichipake, ndofu angwa. Mai waku funza kune mwamu mwana, alikupe, alikupe, sukanzi, alisukumona, sukanzi, ah, tamona akarara u cottage uko. Bata aliku nuhua. Oh. Ah, karamchita aliku nuhua, mwuriku lewe. Ame aku nusika kudaiso, baruku wana mai, wabasetu wa shikapari, baruku gamichiro, nimwea. Wepitira mwari ya kutulusa. Mwana mwana usumuza mwana. Kumanya naye. Kusikira mwana afa. Izo tuwela kunu kwa tisikuja. Mwana akafa. Baba Isabel. Mwana aka committed suicide. Ehe. Mwana aka zuraya. Aka zuraya. Aka nuapiritsi. Ehe. Dambu zikondere kuti. Aka funga kuti kutsurwa kwa aitwa. Na teacher. Kwa kashata. Achiva tonyorera teacher message. Amaye pa wakazo zuona. Pa wakazo ziwa. Wachiva watsura zekare mwana. Nukumurola. Hei. Ne matambudziko. So ushokweri mkoma KB. Rinobata kwa kawanda. Tinoti matambudziko ni kwa kafiwa hongu. Senyika tese. Zinu zinufana kutsurwa. Azufana kutsukuro zika. Zinufana kutsizika pa munu. Wesa kupi na mzee zake. Tisha kana chitisa mwana wachikoro. Mubereke kana chikarani mwana wake. Afafana kutsura heri. Kwa wachifana kutsura. Zakati wana mzidisi. Aka kangani seri. Zakati wana ama ime mana. Aka kangani seri. Kwa mzidisi pakatura message. Achitumila kuna ama ime mana. Kutipa zile kutindosa itika. Aka kangani sikari. Kwa zakasu iti wani mana. Zakafu apapi. Tuwa mpoti ndia na nendambu ziko. Pachiti kwa zakati keji. Kusukira mbunu bakufa. Iso kwa di baba Isabel. Zakati wana mzidisi aka kangani seri. Mwana akaone kwa chitamba ne phone muklas. Icho kwa di. Endi azifumirwe. Icho kwa di. Mzidisi aka tsura mwana. Ba mbereke akazo ziwa kuti mwana atumira ka mdzidzisi message. Icho kwadi. Mbereke akatsura mwana kuti zvoita hazvisiri kuti mdzidzisi ndiano kudzidzisa. Icho kwadi. Mbereke akaranga mwana. Mwana achibva committed suicide. Si. Icho cheku escortini icho mwana uyo anga asati akunwa zvinodhaka here. Anga kura sei mwana uyo. Grade 7. Grade 7. Ii mwana uyo anorwadzisa zvake uyo KB. Ndimutsroka Sergeant Matava Constable chawatama Victor Katio B Madziwanzira ndi Brian Madziwanzira tinashe gotora desire and discuss bodeza Innocent Manyoso London chingaipe office bwena. Nobody chabeta Prince Muningiwa regai Samuel Gwaya Alfred Mafrado made kufamba tichaona shumba makuerere mai nosta pa Dankwes Kelvin Zwau prominent Mandombo mai Muningiwa ndinonzi the radio inspector Shakman Matono ndirikuna kuku Kenponi. Maonzi kwa mpunzi kwa mpunzi kwa na Shakman Matono. Kuti mwana uyo anga singa tole zino daga ere. Ndiyo upano nitsa mkuma kibi. Nyayu atinobu kireta sanga na nae. Ya. Zaka o macho kwa. Saka mkutia urasedari. Ndiyo zimu zututu oro ni matere. Kuti ndiyo zimu zino kwenzi resosu. Eswatini kanyemba na bosho ndiyo nyika yaka pesiraka kwa kupinda musadiki. Ndinonzi Albert Zakatira pa kuwadzana. Azisirizo. 0713-938-538. Mwana uyu anga agara ari ndundu anzi ari ndururani chaiyo. Ndinonzi mai pipi nirikuno kukudombo shava. Mwana uyu anga agara ari ndururani chaiyo. Ndi mai pipi wari kudombo shava. Kurukunzi na Mavis Chileshe. Chileshe ari kutiye mkuma KB. Mudzidzisi ana shaka kanganisa. Mubereki ana shaka kanganisa. Mwana ndiye ari wrong. Paka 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 Slovela. Slovela. Nyaya yekuslovela muri yeZimbabwe yakamiri yakadai. Pane murume akashaika murume akafa. Afa murume uyo neurwere hwake. Ashaika kudaro murume anga nemotokari yake. Yaizikana kuti famba nayo dzimbongwa achitombopaireta kuchakura vanhu. Kana kuti nzvimbo yaigara. Vanu vaito kaburuka babasi so vaito vundu vandu. Mota ya posho ya darikele. Vaito zioti kana isa tia yenda. Ndiyo ino vatakura. Angarumula tuyo zika ni mota yake u. Zuri nana na mzimbo. Ndoku varuara achiba afa. Murumo ya achiba varuara afa mkuma KB. Veu kama waka ungana. Ndoku vavama ya narufu. Ndoku vavigama yao. Vavigama yao zukandizo. Zuvare nyara zuri musu wakati. Tishikuwa shen. Mukoma we mufi. Achiba tura motokari. Ndiyo ya mbushandisi kwa parufu, kuchera mvura,
kumanya kubadilo sila kuchakurwa nukuti ya aid driver mm. Achipeza kuti rufuru apera ahana kusia motoka lipamba ndofanya naye kumba kwake mm. Be ukapamba kachora kati aiwaka kana kuchinze zvinhu zvemufi zvakamirira zuwa zviri kusanganisira motoka iyoyo yamashora ichi ndizozo saka sia motoka lipamba uye zvemunhu ane mhuri nemukadzi baba mukuru vakati izvo mandishora here kupanya mbenge ni driver motoka iri parufu panhamo. Why must not you say shadis? Dufanu isa muta kumbaka. Isho kwa di mkoma waka nzwisi isa pa kuti iwa mkoma KB. Avana kutrever, avana uzo trever. Avana unopaka kumbaka wawo. Avana unopaka kumbaka movi. Waka unopaka kumbaka wawo. Waka kumbaka wawo. Waka zinzo watu misa shadisa motokari. Isho kwa di avana uzo shadisa motokari. Ah si, waka unopaka kumbaka wawo. Dupo ipaka. One day maskati machina mkoma KB bambapa story na munu. Iwa wa shito fuwa mkoma kumbaka waiba. Baka tani sauti pa musha apo. Apana munu. Muta kwa yashibu teka nguta wutsi. Oh. Manu kumanya huneka wutsi. Pada aliku apana alipo. Machino shika wana muta. Ngandu. Ngandu. Muto kari yaka topoza ya pisa imba. Ya guswa ya ngeri peju. Kusika muto kari yesi ya pira uti. Ya futa. Ya pira muto kari mkuma. Paka iswa dead. Rikunzi muswa kati. Kune nyaradzu. Dedi lakala rikuwa musuwe Saturday ya rika ishi. Renyarazo ye mufi. Mukoma KB. Vano chiti mangwana nyarazo. Vano vakure. Vakatuwe wa chiti tukuno rarira akunu kuti. Atiso kwa nsusu kanungu ya kanaka. Ndufa watuwe. Vano watuwe paka chinze. Vaka mire utu mangwana chi inyarazo. Vamwaruko na baba mkuru. Vamwaruko na bambaipa po parukuno nyarazo. Vamwaruko mzibazile ya okama. Kino rimangwana utu nasenga na wabi. Panyarazo. Musuwe Friday kuseni. Sada de kuseni zwara chuna rinyarazo mota chibhemuka mota ipi futi mota iye mufi iye ichibhemuka ilipo pamba baba mukoba pamba pa pamba pake mufi ndivhemuka ilipo yakamuka iri pamba pe mufi yakatswa kudaro here aiwa moto kare zvainge iri sina kutswa yakapaka baba Isabel papa dzokora ine simba icho kwai Mati Islovela. Islovela. Kune murume anga nemhuri. Anga nemhuri yake. Akashara. Achibhafa. Nematambudziko. Ichokwadi. Ashaya kudaro. Panga pane motikari. Panga pane motikari. Mudziyo. Yese. Motikari uyi yakatoshandiswa parufu rwemurume. Yakatoshandiswa ichidrive nemukoma womufi. Ichidrive nemukoma womufi. Ichokwadi. Ehe. Ehe. Right. Mukoma womufi akatsurwa kuti aiwa. Zvino asati zvagorewa. Ehe. Vadii kudzosera motikari kumba kwemufi. Pati nesilu kubiwa. Right. Kunzi motikari ii. Yaka fana nani zimwe. Zinu. Ziri kunzi musuwa kati sucha gobiwa. Saka tura ii motikari ya mufi ii. Uongu maisha ndisa parufu. Asimuri zwayo ndiye mufi. Zwamata ura kuisa jetire nyarazo. Kureba kuti motikari icha zwediwa pa nyarazo. Icha goiwa siku kuyo kuchatiwa mumidziyo. Saka chie ndai muno zorira motikari ipamba. Aifende kugara kumba kwenye nukuti mudziyo usatiwa gobiwa. Baba mukuru vaka zvinzwa vakati nda zvinzwa motokari hanchashandise asa vano kuenda kunoipaka kumba kwemufi vakabva ipaka pamba pavo vaipaka pamba pavo vakabva vabuda pamba pamba paka pasina munhu masikati handizivwa kakuru kumundere vachifamba kubva kwavari kwavari vachitoona kuti pamba apo motokari yakatanga kubuda hutsi munhu wese akari kure kana kuti motokari kubuda hutsi iye vanhu vakamhanya kuti motokari inenge yakutsva ko pamba panani pane vana here vana vari kuzvikoro wanike ah Mutu kwa natu buda mutu. Wachino shika kufura madogu na sepa kakupi mepo. Mutu kwa natu sayi. Ichipa ya futa. Ende mutu kwa natu futa usika ya pera. Imbe yenge ripesi kwa kitchen. Yakatu posa ya acha. Mutu kwa natu ichipa ya acha kupereza kutitu. Weu kama kwa chaka kutera watu. Adidika. Adidima zona. Iti ori mosha ishi. Nukuti mutu kwa natu ya kumbe kusiri kwayo. Muna gari kumbe kwa kakesa mutu kwa ripapo. Manufanya kutu maduzi. Musu wa nchangu wa zini. Kuti mutu kwa nirikupi. Nukuti mutu kwa nifeno kiri panamu. Wakata singoroni tena hao. Bata unashipu vanyarara. Munu. Paisu wa jetile nyarazo. Vanhu vakaenda kunyaradzo. Vakabva kuri vakatosvika ari maFriday. Kuti Saturday igosvika varipo. Panga pakatobikwa doro rechivanhu. Kuti vanhu vatambe vachiita zvinhu zvavanoita. Vamwe vaina vatochiti vagoya ipapo kupemberera. Mukoma KB. Friday kuSaturday kuseni zuva remanyaradzo. Mota yakamuka. Yakamira payakasiwa nemufi. Iripo. Iripo. Ndo payakamuka iri. Mukoma KB. Regai ndikuudze. Manyaradzo aifana kuitwa. Nyaradzo aifana kuitwa musi Saturday. Haina kuitwa. Vanhu vakatiza. Vanhu vakadzokera kudzimba dzavo. Veukama kuti vambofamba. Asi chokwadi chandina chopanda pano chekuti. Kunyange vakati vambofamba. Hapana kwavati vaenda izvezvo. Ndakwanisa kutaura zvakare nasabhuku.
nemukoma na mukuru ano ndiwe family izvi ndikataura nemwana sikana mwana womufi ari kushimedzira kuti isu takamirira vakuru mudzimai ari kuti izvo haisi hama yangu murume wangu veukama ngaite zvinhu zvako asi tidaiziva ndechekuti inini ndainyunyuta nezvakaitwa nababa mukuru kutora mudziyo wepamba kunoisa kumba kwavo zvokuti ndiri kutofungira kuti ndini ndakapisa motokari asi zvakadaro zvakaitika masikati vanhu vese vakatarisa kuti hapana munhu neniwo ndiri mudzidzisi ndakaitika ndikuchikoro kwangu bvunzo wedu tose ndokuti yakuonekwa zvairi kana pane maki mapendero vakaitwa zvairi zvese ndozvairi asi yakambotsva iri apa ende panga pasina asi yangomuka iripo saka dzidede izvo zvokutsva izvo zviri kumba kwabanguru ziri kumunda kwabomba kwabanguru motikari ichiri semu brand zvairi yakumba kwemufi chiberekerwo yayo ndozvairi iri kumba kwemufi bamukuru vari kuti kudini apo pakangonyararwa mukoma wangu pakanyararwa parizi vanhu vari kungotarisana kudai vari kungotarisana vamwe chiti takambozvitaura ende mukadzi ari kushevedzera kuti ini ndanga ndichinyunyuta handizivi kuti zvinogona zviri kuitika here ndaichinyunyuka nekuti ipfuma yangu yandakasiyirwa nemurume wangu nevana vangu but sei yakandopakwa kumba kwemumwe munhu ndaitofungirwa ndichinzi ndini ndakapisa asi ndiri mudzidzisi ndaiya kuchikoro ini pane nyaya yakaitika mukoma kepi yemurandakadzi akafa murandakadzi paakafa mukati menzvimbo yaakafira anga akaroorwa nekuita vana vaviri anga ari muroora ari muroora ari pamba apa muroora asi murume wake akagara akafa kudhara kureva kuti yange ishirikadzi zvairi shirikadzi ichirarama kudaro ndokubva yararama iripo uyezve veukama vemurume vanga varipo nenyaya yekuti murume wake anga asati aitirwa magadziro anga achigara vakamuchengetedza nokuti kumusha kwaakaroorwa akabva mwana uyu anozivikanwa chiri muusha manhenge murume wake asati agadziro saka achiri mumaoko evarume vemudzinza izvi ndizvozvo muroora uyu achibva arwara kurwara zviya zvokuti mukoma kepi munhu arwara kurwara zvokuti kunyange mukamurova neshamu haazvinzwe kunyange mukamushunya haazvinzwe mukafambisa chinhu kumberi kwemaziso ake angasiairi asi mukagoma nyama yake iri kudziya kureva kuti munhu mupenyu anotokeringo pavanhu vapenyu but asina chaari kukwanisa ndokubva kwasvevedzwa munhu zvikanzi denioros fofo svevedzai munhu abatsira vakomana vasvika munhu vakaoma munomusvevedza kuti mufi here tamuendesa kuchipatara akatsorwa saka toita sei veukama ndokugara pasi ndokubva vasvevedza munhu akasvika panzvimbo munhu akasvika panzvimbo mukoma kepi akashevedza nezuva achiti izvo vakomana zviri pano zviri pano murwere ari pano ari kukonzera ari pano asi mutemo wenyika yedu unoramba kuti kune munhu anogona kuita mhetsi dzake dzokurwarisa munhu mutemo wenyika unoramba kuti kune munhu anogona kuunganidza tsotso dzikatumirwa munhu ari kunze kwenyika asi panapa zviri kuitika saka nati zviri panapa zviri panapa toda kuzviona futi pano pasina zvinongedzera zvikanzi toita sei zvikanzi munhu uyu munhu akatosimba uyu murwere wacho akatoputirwa chete zvatiri kuona sezviri pamunhu uyu naiye zvaari hasi kutoziva kuti ndozvaari asi ari kukonzera zvinhu izvi vatori nenzvimbo yari kuti apati kugadzirira munhu uyu nemazuva ake kuti afe so kubvungwa uku toda kuti tigokuita panapa tigoona kuti zvakamira sei zvikanzi nzira toda kushandisa pano ndeyekuti mubatsiri yakambozviita kuti last time taenda kwaulawayo kune munhu akakatorerwa imba munhu akakatora imba mwana wake akarwara nenjere ndiye akazoenda pamba kunobvisa baba vake akurova nematanda mushure mekunge pane zvaitika pamba mubatsiri ndokukasvika pato remba ndobva tifukidziwa bhuraketi afukidziwa bhuraketi zvikanzi chibvisai achibva aita zvaanoita achibvisa kuda sevakaona paine pupu yesoroshe wakachoemba kemeneke yasha tirikutukana here hatisi tirikutukana hatisi kutatiyota sei tindimurani uku hakuna basa kuti uri mablateni unotiza unotiza unorova tsaransinza tobo kutawa vanhu vachibvisa bhuranketi ndokuona kuti munhu uyu ndozvavaita zvikanzi handina zvandiri kuita panapa zvandaita izvozvi ndatopedza basa munhu wese ngakirose neipapa chimbuzi chakaitirwa pai pato remba rine murwere amai kudzira tati chisuna mvura dirr chisuna dzi vanhu vangu kwanzi hausi kuguma chimbuzi motoka hausi kuchijamba uri kungodarika nepasaidi pachiri chete okay kungodarika chete kungodarika ipapo vamwe baba vanga ripapo mukoma kepi kungodarika zvikanzi ndibatewo handichaoni chii chakuti kwanzi ndibatei handichaoni
zvikanza hazviite baba vanga kuti singe munhu akudhomoka kuti singe munhu akukanganisika kuti zvisinganzwike akushevedzira kuti mainengi munhu waishedzira kuti mainengi ka mukadzi wake enda unonditorera bag rangu riri pakati uye naro pano nguva yakatanga kurwara baba vakabva mira pezo nechimbusi vachiti kumbera nechibva pana pano chakwasi kuenda mberi chikonzera ndichaone zvikanzira mubatsiri musavabatsiri woko vaita zvokushedza kuti uyai kuno kufamba kuri zvikwenyu fambe kuno kuti kwenyu hamuna here mashoko amuda kutaura kubva izvezvi pamwe kufungira kuti hamuchaoni zvikanzi mashoko angu mainenge vari panapa here mudzimai wangu nokuti pakaisiwa murume uyu vakanzi vese vatorwa musauye neapa tiri kuda vefemiri panapa chii kwakarorwa mukadzi uyu right saka mukadzi anga aripo bhadzana kuda kuremba chimbuzi zvikanzi mai mwana ndiri kukumbira mupinde mubedroom mapinda mubedroom mune bhegi rangu riri pakati kuseri kwebhegi iroro ndakaturika kabhegi karikoko ende yambonouya nako okay ndobva auya nako mukoma KB achibata bhegi riya riya vakanditora waleti yanga irimo ndobva wavhura vachibva tora namo yanga iripo zvikanzi chandogona kukupai mubatsiri ndechekuti ichi ndicho changu ichi but hazviitika nokuti nyaya iyi ndakandisiri ndega handizivi kuti kwandiri zvinopera mushe here uyezve kurwara kwandakuita kana riri dambudziko rokuti ndabvuma kuti ndakakonzeresa pamukadzi ari kurwara uyu but handira kuzviita ndega asi ndini ndakanga ndakatungamira pakutumwa chikonzero murwere ari mumba mangu vamwe vatorwa papa zvikanzi right zvandiri kuda ndezvekuti dzokerai munomira pedyo nechimbusi shedzai mazita evanhu vamakafambidzana navo vakuita zvinhu izvi vamuri kushanda navo vamuri kushanda navo ndopakatsika tsika baba zvikanzi baba imi mupachenyu kana muchiona kuti zvamave izvezvi muri kugutsikana nazvo tosiya zvakadaro tosiya zvakadaro mutemo unoramba kuti imimi mune zvamakaita pamunhu uyu munyika ino unoramba neniwo mutemo unondirambira zvakare kuti zvamakuita izvi ndini ndazviita saka tese katisanganei pakati ndokutenderera kusvika vataura mukoma KP kanyemba bhonzo sonenisimanda enirumpembe ndova ndakatamba navo vanhu vaitaurwa mazita ava ndeveukama here kana kuti pane one asiri weukama vamwe ndeveukama pavanhu vakataurwa 3 ava 2 ndo vari munzvimbo one achiri kunze kwenyika mukoma KP zvikanzi nozvo kuti munhu ari kunze kwenyika tondwari hazvina basa imimi muri kutaura mirai padhuze nechimbuzi ndokumira padhuze nechimbuzi zvikanzi matauro zvamaitaka ndiri kuda 10 minutes dzemashoko ekuti kubva kumazita amataura hatina zvatinogamuchira here panapa kwete kuti muende ikoko mimi 10 minutes ngatimupindai murwere kana achida kunamatirwa kana achida kunzi timbomwaya nemishonga yedu no problem tichimirira 10 minutes dzedu hapana kuta 10 minutes mukoma KP message ichibva yauya yeumwe 1 ari muvillage imomo zvikanzi adona asi kudonha kwaari kuita ari kuti angodonha but paabatwa ruoko achinzizo handeikumba ari kuti hachaoni hei zvimwe chete nezviri kuita munhu akamira patozi nechii nepupu munhu akadoroka mukoma KP munhu ari kunze kwenyika ndine urombo mhuri yezimbabwe munhu ari kunze kwenyika akaita zvokurohwa nemota kutaura kwanditari muchipatara haana kufa bhadzo mupenyu ndokubva atauriswa pafoni nomubatsiri zvikanzi baba kana ndikati kanyemba bhonzo ndoti Andrew Mpembe ndoti sonenisibanda nyaya yamutaa kufunga pamwe ndiyoo ndei zvikanzi kudini ndobva ambotsikatsika zvikanzi tisu tiri kufona ndikakuudzai masiya nataurai mazita mhuri yezimbabwe ndataura siye muenzariso kuti ndo masiya akataurwa nemunhu akadonha pamba pane murwere paakataurwa mazita aya akataurwa achiudzwa munhu ari uko nove ndiyemwe murwere zvikanzi tikataurawo mamwe mazita aya iwaa unofungei zvikanzi pane rimwe basa randoshanda navo zvikanzi ndozvaita kuti weuri muhospital une zvaunogona ndakaisa foni panaudi tine hama dzako une zvaunogona here kutaura kana wapedza kutaura zvinhu zvaunoziva izvi kumbira muchibatsira ubude panze waenda kumba uya kuno kumusha ndokune kupora kwako izvi hausi kurwara hauna kuita accident pane zvakubata ndiwe wakatomhanyira kumota kunze kwenyika kune murume uyu akaita accident ndokupi kusouth africa isouth africa isouth africa right right murume uyu mukoma KP nyaya ndiri kutaure akasvika musi wesvondo ndobva asvika haasi kutokwanisa mukoma KP ndobva asvika musi wesvondo asvika musi wesvondo mubatsiri achibva ati kana yaita sezvizvi
Vanhu vese vari pano pamuchisiri veukama mumwe chete pachava mwatorwa. Pfungwa dzenyu hadzina kufanana. Chandoda kukudzai ndechekuti inini handibatwe, handidi kuzonetswa nekuti makandidana. Kana pane vanoziva kuti havana hunhu, musauye patiri zvatoti kuita izvi. Nekuti mumbamune munhu akarayomo. Asiri hama yenyu mutorwa. Ngatizisinyei kumapurisa. Ndokuda kuramba zvikanzi nevamwe aiwa. Imi tazvino zvamunotemi munenge mutori hondo pamuri. Zvikanzi ngatizise mapurisa. Ndobva kwaziiswa mapurisa. Mapurisa aziiswa. Zvikanzi nesuwo zvichokwadi. Taziva kuti muriko hatidi noisi. Munzvimbo imomo mune mapurisa anogara nevabereki nemumanhu mumusha. Vachibvanzi endai munoona zvichiita sei. Zviri kuitika. Zvinhu zvatanga kuitika mukoma KB. Vanhu vachibva vaungana. Vanhu vaungana mukoma KB. Vakabvuma. Wani munhu ari pakati. Akakwanisa kuti inini nezvaitika panapa izvi. Nditori kumba kwedu neropa. Remunhu akarara parikunzi ari kurwara. Oh, rimwe ropa rake nditori naro kumba. Huh? Asi, aita zvinhu izvi. Ndiye murume uyu akatanga kurwara pano. Anova ndiyo baba mukuru wemufamily. Ndiye watiaituka midza chikonzero ndiye anogara nemunhu. Huh? Saka ndiro kuti ndine kumba. Ndiende kunotora hari yacho. Ine ropa. Ine ropa. Zvinhu zvandiri kutaura mukoma KP. Zvakonzera kufa kwedzimba dzevanhu. Zvakonzera kuparara kwemisha yevanhu. Zvinhu zvaitika zvepane mukadzi wani. Mukadzi uyu murume wake ari muchikwata izvi. Murume wake haasi muchikwata izvi. Akatoenda kumba kwavo. Misha iyi yese iyi sabhuku vakashevedzera kuti kufa kana kusafa. Ndiri kukukumbira mambo mundibvisirewo vanhu ava. Handikwanisi kugara navo. Zvikanzi nemubatsiri. Imimi vanhu imimi. Ndiri kukumbira muende mumba. Makarara munhu uyo. Haasi kubwaira. Haasi kuratidza kufema kwakakwana. Endai munomusimudza mumba. Mufambe naye mushuwe naye pano. Mumubatise maoko amai vake ava. Amai vemukadzi uyu vakanga vauya. Vakamira paurwere. Endai munomusimudza mumba. Ndimi muchaziva kuti muchabuda naye sei mumba nekuti haafambi. Habairi. Pakarara ndipo anosandurwa. Endai munomusimudza mumba. Mamusimudza mumba. Muchaziva nzira yamunofamba naye. Amai vemukadzi ari kurwara. Amai vemwana ari kurwara. Rambai makagara ipapo. Ndokubva aenda pana amai ava. Ndokubva amai ane mvura. Ndokuenda kuvanhu ava. Ndokubva amai ane mvura. Ndokuenda vanhu vari kurwara. Ndokubva amai ane mvura. Zvikanzi endai munosimudza murwere wenyu. Vachinosimudza murwere mukoma kepi. Kufamba kuenda naye. Vachinosvika kunomubatisa amai vake. Murwere mukoma kepi. Ndokutanga kungwira senge munhu. Atangira ipapo kubvunza kuti ndiri kupi. Chichiri kuitika. Bengenuka. Kubengenuka. But abengenuka manje. Anga kuti asikuronze munhu. Asakwanisi kugara pasi kana kugadzikana. Vakangomisa akutofamba akuenda but ari kubva pachi? Ari kubva pavanhu. But mazita aitaura manje. Ari kutaura masiye vanhu zvakare. Ndakakutadzira ichi. Kwamanga makandigarisa manga muchiditi sei? Ari kutaura nyaya kuti ndine nzvimbo yandanga ndiri. Ndatopiwa chikafu. Ndichitogeza. Ndichai dzigara apa. Asi vanhu vaimuona ari mumba. Ya. Akarara. Ko murora anga atadzei? Ipapa mukoma kepi. Ndopane nyaya. Asi mashoko manje. Vacho mumbatsiri manje. Ndiye ari kuenda kuna sabhuku kuti sabhuku ndapota. Sabhuku ndapota. Vanhu musadzinge munhu ava. Havachisina basa ava. Ndapedza navo. Havachisina basa ava. Kunge mapedzo akaitwa Radio Zimbabwe neNational FM. Taurai pasi. Taurepa. Mati. Taurepa. Senge chii? Mapedziro akaitwa Radio Zimbabwe neNational FM. Kutawo kuenda kapita nchibere. Kumuka wasipo. Kumuka wasipo. So, murora. Akunzwa sei. Murora. Murora muna kunzwa zvakanaka. But, zvaanoita so, muna nita singa achiri kuita sokuvhunduka. Zvekuti muna kasuka achikwazisa kuti chinhu chauya nevolume iri pamusoro. Kana kuti pakadona cup kuti gwenderere anovhunduka zvinoda kutotiza. Pakati anoise apana asi kuda noise yakawanda. Masvikiro ari kuita noise munzeve dzake ari kusvika akawandisa. Saka ari kuvhunduka. Hei! Ari kuvhunduka. But mubatsira kushevedzera kuti aiwa no problem. Anoita zvakanaka. Anoita zvakanaka. So izvezvi akatomukumbira kuti ndiri kukumbira kuti ambouya agare kumba kwangu. Vakashevedza kuti manje zvaari izvi munozoona munhu anobatana kuti dzimwe dzenguva akasimuka akatanga kufamba. Munotozonza kuti uyo uyo mumuteera munomuwana. Asi dzimwe dzinova kugara pasi otanga kutaura nyaya. But ari mukati mekutaura nyaya dzinongoerekana nyaya dzake dzapindira
munyaya yekuti ndakakutadzira chinenge kanyemba shuwa irina mpembe zvamuri kuita izvi akutaura masiva nopi vai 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 kwa murume anga ane hari yanga ine ropa akazonotorere hari yakatouya ipapo yakatouya ropa ranga ririmo ropa ranga richitorimo ende nyaya mukoma kepi mukadzi zvakataura zvemukadzi izvezvo nasiya mukoma kepi mukadzi akaramba mukadzi akaramba kati andikwanisi ndokutuma mwana mwana iyeye mukoma kepi akazotaura mashoko achiudza vamwe kama kuti hari ndinogara nechitumwa kwairi iyi mwana pakabvunza kuti unogara uchiita sei ndobva anyarara anozotaura futi ndiyezi ya zvakaoma vaisabve vari vari kutsvaga hanzi tiri kumberoka nhamba dzemubatsiri wechehuku huku matosi pamwe chete kane chegutu muroora wekurwara uyo ichokwadi takabataura nyaya mukoma kebhiti ivanhu vakaba huku asi vakazinge mukadzi akubika achirora matosi ari mupoto nhamba dzacho ndakati idzo izo i0710 307102 0710 307102 nedzimwe dzino 0712 910 770 0712 910 770 chaku chegutu icho mukoma kb nhamba dzacho 0714204235 0714204235 nedzimwe dzino 0780258564 0780258564 ndinovimba kuti ndidzo namba dzacho.